kamaita piwa tingaita zvinhu zvese ndoda kutokurayirisa mwana kwowoenda uko unongozviziva wenera unongozviwawo newo vamwe vanovambuka mwana vanovambukawo vamwe zvinovaramba ende ukaona zvakuramba shuwa zvinokuramba Mwari vanditungamira ndakosvika nekwana basa ndishandise mwana wangu iye chokwadi zvinoita izvomuna kushimaladei garagara menga so kukanange ya ndakamirira shamwari yangu ari kuzonditora but time dzakaenda maumira pamoja handane nguva ndambomufonera akati ari kuuya totanga kusvika kuno kasi ndobva kumusha saka ndasvika nebhazi remakuseni kuseni svika zvinhu dzatokuma 5 manje zvinamba zvava zvisiri kupinda wachitaenda uchivakafisira ndapakona ndikufona what's up shut mari yavo imwedzi wapera handinangana kuvapa imwedzi unasara handitozuti ndinovapa here kana ukazononanda kututa vanhu handizoti vanozotidineni mundoita sei nhasi kana munhu anodzimirwa foni anoita plani dzimafoni anoita plani ndakuenda